Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone sože kuguja, žino žirko itika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Charlotte Chakabveyo vari kutiisira into sign language. Vabetera kwazai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda. Hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti hondo mubhuku raDaniel. Regai tiverenge Daniel chapter 1 verse 1. Daniel 1 verse 1. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJoakimu mambo waJudha, Nebukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. First verse chairo remubhuku raDaniel. Yes. Rinobva ravhura richiintrodusa hondo. Panapa pane hondo pakati pamambo weBhabhironi ari kurwa neJerusarema. Asi mukatarisa bhuku raDaniel, thimu yaro ibhuku rehondo. Okay. Mune hondo pakati pevanhu, madzimambo vachirwisana. Munobuda zvakare hondo pakati pemasimba egehena nemasimba edenga. Kune hondo pakati pechiedza nerima mubhuku raDaniel. Okay. Saka regai tore mienzaniso yehondo pakati pemadzimambo neamwe madzimambo, kana kuti hondo pakati pemadzimambo enyika. Daniel chapter 1 yatotiisira pachena hondo pakati penyika mbiri, Babylon neJerusalem. Right. Regai tiverenge chapter 5 yaDaniel, verse ya 30 na 31. Verse ya 30. Neusikuwo mambo Bheshazari muKadhia wakaurawa, Darius muMidhia akapiwa ushe, ava namakore anenge 62. Panapa tiri kuona hondo ichiitika pakati pemadzimambo maviri. Ndo musi wakaparara umambo hweBhabhironi uchiparadzwa nemaMedo Persians. Wanga uri mubatanidzwa wamaMedes namaPersians. Okay. Vakabatana vakasvikorwisa Bhabhironi vakaikunda. Okay. Saka muenzaniso wehondo pakati penyika mbiri. Handitika. Right. Rega tinzwe zvakare pana Daniel 7 verse ya 24. Daniel chapter 7 verse 24. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe wokutanga, uchakunda madzimambo 3. Tiri kunzwa panapa zvakare pachitaurwa pamusoro pemumwe mambo aimuka orwisa nekukunda madzimambo 3. Saka ihondo pakati pemadzimambo epano panyika. Ndio zvimwe zvatinowana mubhuku raDaniel. Regai tinzwe mumwe muenzaniso wekupedzisira pamadzimambo kana kuti pahondo pakati pedzinyika. Daniel 8 verse 3 to 7. Daniel chapter 8 verse ya 3 kusvika pa7. Ndakarinzira meso angu ndikatarira, ndikaona gondobwe rimire pamberi perwizi. Rine nyanga mbiri dzakanga dzakareba, asi rumwe rwakanga rwakapfuura rumwe nokureba. Rwakanga rwakareba ndirwo rwakabuda shure. Ndikaona gondobwe richitunga kumativi emavirazuva nekumusoro nezasi.
hakuna zvipfuyo zvaigona kumira kuramba zvimire pamberi paro, uye kwakanga kusina waigona kurwira pasimba raro, asi rwakaita parakada napo rukazvikudza. Zvino ndakati ndichifunga izvozvo, ndakaona nhongo ichibva kumavirazuva ichifamba panyika pose, asi isingatsike pasi. Zvino nhongo yakanga ine runyanga rukuru pakati pemeso ayo, ikasvika pagondobwe raive nenyanga mbiri ndakaona rimire pamberi perwizi, ikamhanyira kwaruri nehasha dzesimba rayo. Ndikaona ichiswedera pedyo negondobwe, hasha dzaro dzikarimutsirwa, ikatunga gondobwe, ikavhuna nyanga dzaro mbiri. Gondobwe rakanga risine simba kumira pamberi payo, asi rakawisira pasi ikatsikwa pamusoro payo. Hakuna wakagona kurwira gondobwe pasimba raro. Panapa pari kupuwa muenzaniso wezvipfuyo zviri, nhongo yehwai nenhongo yembudzi. Mbudzi yakauya ikatunga gondobwe rehwai, ikaritsika-tsika, ikariparadza. Zvinorevei izvozvi? Dhanieri achidudzira pavhesi ya20 na21. Daniel 8 vhesi ya20 na21. Gondobwe rawakaona rakanga riine nyanga mbiri, ndiwo madzimambo evaMidhia nevaPezhia, uye nhongo ine mvere ndiyo mambo weGrisi. Saka panapa nhongo yembudzi negondobwe rehwai anzi zviri kumirira umambo huviri hunoti Greece neMedo-Persia. Saka ndomwe muenzaniso zvakare wehondo pakati penyika mbiri. Munoona pari kutaura mufundisi pane chinhu chandiri kucherechedza vateereri ameno kana machiona mukoma. Hondo dzagara dzakazara mubhaibheri, but idzi dzamuri kutiverengesa dzemubhuku radhaniel ko zvadziri kuita kunge dziri kungoteedzana kuti akurirwawo because patatanga kuverenga nebhukadhineza akunda Jerusalem. Pachapter 5 taonawo iye bhabhironi achikundwa nemaMedo-Persia, right. But pachapter 8 pamuri kuti nhongo gondobwe ameno zvamuri kutaura pari kuratidza kunge zvinonzi zvazvaimirira hanzi Medo-Persia ichizokurirwa neGreece. neGreece. But mukutsanangura kwamuri kuita panyika dzese idzika, Babylon handiizive nemaMedo-Persia handiva. Greece ndo nyika iriko here nhasi? Ndiyo Greece chaiyo. Babylon yaiveko kudhara zvokuti mukaenda muhistory, vakadzidza history yekare, ancient history, zvinhu zvese izvi munonozvana zviriko kastori. Izvo zvatiri kuverenga izvo. Saka inyika chaidzo ndo zvazvakatoitwawo here kuti Babylon yakatombokundawo Jerusalem. Ndizvo chaizvo muchazozviona patinoenda bhuku radhanieri rakuti ridunurira kumberi uko. Ndizvo exactly sezvazvakaita. Saka sorry because muchidzidzo chapfuura chandaitisa kuti tidzidze nevateereri bhuku radhaniel, right, takati tiri kuridzidza nekuti Jesu kuna Matthew 24 vhesi 15 akatiti kana muruda unyatsoziva zvemazuva ekupedzisira verengai bhuku radhaniel. But mukutsanangura kwamuri kuita manje pastor, ndikuedza kunyatsoti saka ipapa tinobatei zviri kuda kunzi naJesu tibata apa. Unoziva kuti chii? Usamhanye kastori. Zvicharudunuka, zvichaenda zvichitambanuka kumberi uko. Ingobata apa bedzi pfungwa yatiri kutaura nhasi kuti mubhuku radhaniel ibhuku rakazara nehondo. Kune hondo pakati pemadzimambo epanyika. Ndozvitari tichingoburitsa bedzi apa. Izvo zvikuti saka zvinei nekuuya kwaJesu zvichabuda kumberi. Handei tiunze rumwe rudzi rwehondo dzatinowana mubhuku radhaniel, ihondo dzine chekuita nezvemweya, kunamata. Zvekunamata. Handei kuna Daniel 3 5 na 6 vhesi ya5 na 6 kuti nenguva yamunonzwa kurira kwemumhanzi nomutopota nembira nerudhimbwa nemitengaranwa nemarimba nezvimwe zvese zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani asingawiri pasi achinamata nenguva yachawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Panapa pane kunamata, asi vanhu vari kumanikidzwa kunamata kuri kudiwa namambo. Handiti vazvona. Saka zviri kunzi pacharidzwa music inoridzwa. Kana yarira, mambo akanga akagadzira chidhori chakamiswa mubani. Zvikanzi kana music yarira, munhu wese anofanira kupfugama onamata kuchidhori ichocho. Anenge aramba anourayiwa nekukandwa muchoto chemoto. Saka pane kumanikidzwa kunamata, kanamatiro kari kudiwa namambo. Right. Pane nyaya dzekunamata. Daniel 6 vhesi ya4 na 5. Daniel 6 vhesi 4 na 5.
Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva yavangapomere Dhanieri pamusoro poushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva, nekuti wakanga akatendeka, uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Zvino varume ava vakati, hatingawani shoko pamusoro paDhanieri uyu kana tisingamutsvakire iro pamusoro pomurayiro waMwari wake. Ipapo vakuru ava namachinda nevatungamiri kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, vakati vaunganira kuna mambo vari vazhinji, vakati kwaari, Mambo Dhariasi, raramai nekusingaperi. Panapa pari kunzi Dhaniel mararamiro ake mukamutsvagira mhosva muupenyu hwake, hapana kana chipomerwa. Pakurarama kwake kubasa, munharaunda, kupe, haana mhosva yaainayo. Dhaniel kana muchida kutoti aite mhosva kuna mambo mungatonotsvaga mhosva yacho munyaya dzekunamata. Alright. Because ana Mwari waanonamata. Hakusi kuteya nero. Kwai kutoteya kamanje. Papa mukagodo kubasa. Saka vamuka godo ndobva vati tingaita sei kuti munhu uyu aburane namambo. Sezvo Mwari waanonamata akasiyana Mwari anonamatwa namambo. Saka togona kuwana togona kuwana patinovadhumanisa misoro ipapo. Anditozviona. Saka papinda munyaya dzekunamata. Okay. Ndo pakuda kunotsvagwa mhosva yacho. Hakungoti zvinhu zvakare vanhu ezvinezvi they are now civilized mukombo. Zvekuti kusiyana kwezvinamata hakungaite kuti vanhu vamakane. Uchaona kuri kuenda nyaya yedu vaive naMwari vakasiyana. But handizvo zvekuti muri kubasa mobva mamakirana izvozvo. Uchaona nyaya yedu ichirudunuka. Kuenda pana Daniel 7:25. Daniel 7:25. Achataura mashoko okumhuro okumusoro-soro. Achaparadza vatsvene. Uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Panapa pane muchinda ari kutaurwa zvakare, ari munyaya dzekunamata. Ari kunzi muchinda iyeyuka anotaura mashoko ekumhura Mwari. Kureva kuti kumhura kudzikisa, kushora, kuburutsa Mwari pachinzvimbo chake, kumuendesa pasi. Right. Pamusoro paizvozvo anzi achanetsana nevanonamata Mwari. Vari kunzi vatsvene vaMwari. Achanetsana navo. Anditozviona. Zvakare achawana zvaanoita kuti avhiringidze mitemo yaMwari. Saka inyaya dzine chekuita nezvekunamata. Itori hondo. Ihondo pane zvekunamata. Rega tinzwe muenzaniso wokupedzisira pane zvekunamata pana Daniel 10:12 na 13. Daniel 10:12 na 13. Ipapo akati kwandiri, usatya Dhanieri, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nomwoyo wako wose kunzwisisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako anzikwa. Ndauya nekuda kwemashoko ako. Asi muchinda weushe hwevaPezhia wakandidzivisa mazuva ana 21. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kumadzimambo avaPezhia. Mutumwa Gabriel anotaura naDhaniel kuti Daniel kubva musi wawatanga kunamata uchitsanya, because Daniel akatsanya for 21 days aine zvaainabatira. Zvikanzi kubva pawakatanga kunamata ndakatumwa nemhinduro naMwari. Asi Satani anga achimira munzira kuti adzivise kusvika kwemhinduro kwauri, kutozosvikira Mikaeri asumuka, izita raJesu kai raanodedzwa pahondo naSatani. Zvikanzi ndiye atozosimuka akandibatsira, saka ndazosvika. Saka kureva kuti panyaya dzekunamata vana vaMwari pavanenge vachinamata, Mwari ndiitirewo chakati, Mwari ndigadzirisirewo apa, munamato unosvika kuna Mwari, mhinduro dzichiuya, asi hazvingoite nyore nyore, pane hondo dzinotorwiwa. Saka ndo dzimwe hondo dzatinoona mukuita ngezvinonzi Satani anogona kutomboti Mwari achida kutiitira zvakanaka, kwete kuti anokunda Mwari, but zviri kuita kunge anotombomira kuti chawanamatira chisabva chati nepo. Exactly. Ndo zviri kutotaurwa, achivhiringa nekuvhiringidza urongwa hwaMwari hwakanangana nevana vake. Saka ngatizvizivei kuti bhuku raDhanieri rinesa pachena kuti kune hondo dziri kuitika. Dzinogona kuitika hondo pakati pemadzimambo, dzinogona kuitika hondo munyaya dzezvemweya dzekunamata. Rega tinzwe kuti hondo idzodzi dziri kutaurwa mubhuku raDhanieri dzakatangira kupi? Dzatanga kapatiri kuverengapo. Aiwa, hatingangoti hondo dzakatanga yaBhabhironi neJerusarema.
aiwa saka muda zvine nhoroondo regera tione kwakanyatsotangira hondo chaiko chaiko kuna zvakazarurwa 12 vhesi ya7 kuenda pa9 zvakazarurwa 12 verse 7 to 9 zvinokurwa kwakavapo kudenga mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato, shato ikarwa ina vatumwa vayo vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diablos naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Urikuona pane hondo yakaitika kudenga. Mativi maviri airwisana ndi Diablos anova Satani. Apanduka paya. Apandukira Mwari. Aine ngirozi dzaakapanduka nadzo. Pamwe airwisana naKristu. Kristu kusaidi kwake kuine ngiroziwo dzakasara dziriko. Ndo maboka mairi akarwisana. Right. Asi varwisana kuri kunzi Satani akakurirwa pahondo iyoyi. Alright. Ndobva adzingwa kudenga. Ibva waverenga vhesi 12 usati wataura zvakazarurwa 12 verse 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo yeminyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Saka Satani akurirwa akabva adzingwa iye nengirozi dzake. Ndo inodedzwa kunzi mweya yakaipa. Vakadzingwa vakaenda kupi? Hanzi vakabva vaburukira pano pasi. Exactly. Kureva kuti hondo iyi haina kupera pa. Iri kuenderera mberi asi isisiri kudenga. Yakurwiwa pano pasi. Okay. Saka yakurwiwa iri mukati mevanhu. Saka pane zvese zvichaitika pakati pevanhu nekuzvese zvinenge zvichiitika nemhirizhonga, ihondo iri kuririma ichienda mberi. Vari kunyatsorwisana, vari seri kwenyaya idzi ndiKristu naSatani. Saka muri kuti pane nyaya dzese dzatichaita dzehondo nehondo dzitori physical nedzimwe dzepakunamata idzi, mukuti seri kwachoko kune zvinhu tu, kune vanhu tu vakamira ikoko, ndiKristu naSatani ndo vari kurwisana. But vanhu togona kumbova sefika pakuti usefi hwacho hwakushayikwa pakuti manje vanhu ndo mirai musandikati muda kuita kunge zvinonzi vanhu vese vari mumapoka mairi. Murikuona ndo pandiri kutya kuti munei muda kutisundira mapoka tu chete. Yeti ndiri kutoziva kuti kuna vamwe vasinei nemasaidhi acho ese. Vanozvigarira ava havanetsane nevanhu, havanei nezvekuchechi, havanei naSatani. Saka muhondo iyi uchaona paitinoenda mberi hakuna anoti ndiri neutral, handina kwandakarerekera. Vabataka uchaona pachikamu chatiri kutoenda pachiri apa inobva yanyatsokundojeka. Regai timbonzwa kambo vateereri tigoya toenda mberi nenyaya iyoyo tichisumudzira kubva patasiri.
Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu hondo mubhuku raDhaniel. Taona kuti pane hondo mukati menyika, hondo pakati pemadzimambo, nyika nenyika dzichirwisana, vanhu vachirwisana. Tikaona zvakare kuti pane hondo, pane kurwisana munyaya dzezvekunamata. Asi hondo idzi kutanga kunzi paita hondo zvakatangira kudenga. Vairwisana ndiKristu naSatani. Tikanzwa kuti hondo iyi yakazonhanira ichisvika pano paplanet Earth. Mubvunzo wotiwo vari kumborwirei? Naida kutozokubvunza rigatidzwe pana Isaiah 14 verse 12 kuenda pa15. Chii chavari kurwira? Isaiah 14 verse 12 to 13. Right. Haiwa, waseiko uchibva kudenga iwe nyamasasi, iwe mwanakomana wamambakwedza, wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi? Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwirira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari, ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yemativi ekumusoro. Yes. Now, ari kunzi wadonha sei nyamasasi? Dama muchiverenga muchirungu inonzi wadonha sei naye Lucifer. Ndo ranga riri zita raSatani asati apandukira Mwari. Alright. Saronzi wadonha sei naiwe Lucifer kuti uzove Satani. Alright. Anditi zvafamba sei? Wanga uri ngirozi yekubwinya. Nyeredzi ngirozi yamakuseni. Right. Wadonha sei? Saka zvakuchitsanangurwa manje kuti dambudziko rakatangira mumwoyo mako. Alright. Mufungwa mako iwewe wakati ndoda kunoenzana naMwari. Kukwidza chigaro changu chinoenzana naMwari. Alright. Handiti mazvona. Saka ndiende pamusoro pengirozi dzese dzaMwari, ndifanane naMwari. Ndopakaita dambudziko, ndosaka wakadzingwa. Alright. Saka dambudziko rakaitika kuna Lucifer nderekuti akada kuenzana naMwari. Iye asiri Mwari. Iye asiri Mwari. But Satani, pane chimwe chidzidzo chatakaita, Satani hanasikwa naMwari. Satani akasikwa naMwari. Mwari manje nehumwari hwake ndiye anofanira kunamatwa. Handiti wazvonaka. Saka Lucifer akadawo kunamatwa. Mira unzwe pana zvakazarurwa 14 kuti kunonamatiwa munhu akaita sei. Zvakazarurwa 14 verse ya 7. Verse ya 7. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yokutonga yasvika. Namata iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Anofanira kunamatwa ndaakasika. Alright. Saka Mwari ane right yekunamatwa. Hautovhunzi ikodzero dzake, ende anonamatwa nezvisikwa. Yeah, but ipapapo munoziva kuti chipasa. Kungotaura kwebhaibheri hatingarambe, but parinenge richiudza vanhu kuti namatai akasika pamboita problem. Because even kuvateereri vedu hakuna asingaziva kuti munhu afanira kunamatwa ndiMwari. Even ukatowabvunza vateri unonzwa pana asingaziva kuti kuna Mwari. Problem inenge iri pai kuti vhesi rizonyorwa chinzi namatai ese, kunge zvinonzi vanhu havaziva kuti Mwari ariko. Verenga Ruka udzwe. Ruka chapter 4 verse ya 6 kuenda pa8. Luke chapter 4 verse 6 to 8. Diabhorosi akati kwaari, ndichakupa simba iri rose nokubwinya kwazvo, nekuti ndakahupiwa ini kuti ndihupe wandinoda. Zvino iwe kana ukandinamata, zvose zvichava zvako. Jesu akapindura akati kwaari, kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Handiti ndiuri kuti vanhu vese vanoziva kuti Mwari anofanira kunamatwa. Apa ndiye Satani, ndiye aitombova Lucifer, ari ngirozi kudenga. Ende munoziva kuti zvivindi zvaainazvo, nharo dzaainadzo, ari kuenda kuna Jesu. Jesu ndiye akasika. Ndiye akatosika aina baba. But Lucifer anoenda kwaari manje unoti, ukandinamata ndiri kukupa planet Earth nekubwinya kwayo kwese. Rati haana matyira zvakadaro zvekuti anonotraya kuda kunamatwa naJesu. Saka aida kuvhara Jesu nezvinhu zvake. Saka ndo udzenga hwaainawo. But udzenga ehouka haagumiri pana Jesu bedzi, chero nekuvanhu. Because anotouya kuvanhu achiti ukangondinamata ndokupa pfuma. Ende kune vamwe vanhu vachara. Nokuti here Satani yezvinezvi ane tunhu twaari kunongedzerana. Kuti uri kuona here? Exactly. Ndokupa zvese izvo ukandinamata. Haana matyira Satani. Ayo, munoona, sorry, maybe ndiri kunyanya kufunga kupfuura manzwiro ari kuita vateereri vedu. Pandiri kutya munoziva ndepei? Ndepekuti
anogona kufunga kuti ari kunamatwa but pasina. Iyoyo ichabuda pachikamu chinotevera. Iri kuuya kumberi patiri kuenda. Tisati tabuda mustudio nhasi. But regera timboinzanisa nyika mbiri dzaintroducedwa kuna Daniel 1 dzichirwisana Babylon neJerusarema. Toda kuti unyatsoona chimwe chimiro pahondo yatiri mukati mayo. Handei pana Daniel 5 verse 4. Daniel 5 verse 4. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemabwe. Zvino nenguva iyoyo munwe ukanyora pachigadziko. Na uri kuona panapa muBhabhironi kwao musipaitwa bira. Pabira apa vari kunwa waini, vari kudhakwa. But vari kudhakwa vachiitei? Hanzi vachinamata. Vainamata. Kunamata, vainamata. Vanga vasiri kunamata Mwari wekudenga. Mirai. Hanzi vakanwa waini. Vakarumbidza vamwari vendara. Vainamata. Handiti wazvaona ka. Vachinwa kuti waini. Vachidhakwa ka. Mirai. Iwe taura. Vachinwa doro. Asi vonamata. Hazvifambirani ka. Aiwa betera. Ndati tiri muhondo. Saka hondo iyi ine aiwa inzwai pastor mukuzwa zvandataura ava vainwa doro vonzi vari kunamata. Ndiri kuti zvinhu tu izvi kunamata nekunwa doro hazvifambirani. Aiwaka otherwise tineta kutoudza vateereri vedu zvisiri izvo. Inzwaka zvinoenda nekuti ari kunamatwa wacho ndiani. Asi mukadaro papa ndikonfuse because even vanotoita zvekudhakwaya vega vanotoziva kuti isusu hatisi kusaidi kwechechi. Pana ari kunamatwa ndosaka hanzi vakanamata vamwari vendarama nesirivha. MuBhabhironi manga muine vamwari vanosvika 13. Nezvifananidzo zvendarama, zvesirivha, zvendarira, zveayoni, zvematanda nematombo. Zvese zvanga zviri zvimwari zvavainamata. Handiti wazviona. Hande pana Daniel 2 verse 2. Daniel 2 verse 2. Munyaya dzekunamata. Ipapo mambo akarayira kuti vachenjeri nen'anga nevaroi nevakedhia vadanwe kuzodudzira mambo kurota kwake. Ipapo vakapinda vakamira pamberi pamambo. Saka uri kuona vamwe vanhu pareligion yemuBhabhironi ka vamwe vanhu vaiwanikwamo in'anga, waroi, wauki waiwanikwa pachie pazvitenderi zvemuBhabhironi. Saka Babyloni yangosave pahondo bedzi dzekunorwisa Jerusalema. Aiwa, paitove nekanamatiro kana vakuita mabira avo vainamata vamwari vezvifananidzo zvavo. Asi mureligion dzemuBhabhironi ka paiwanikwa vainyanya kuficha pamanamatiro emuBhabhironi kwaiwanikwa n'anga, kwaiwanikwa waroi, kwaiwanikwa zvakare wauki. IBhabhironi yatiri kutaura nezvayo. Dzokera pachapter 5 unoverenga vhesi ya 1. Chapter 5 verse 1. Zvino mambo Bheshazari wakaitira madzishaka ane chiuru chezana mutambo mukuru. Akanwa waini pamberi paivo vane chiuru chezana. Saka muBhabhironi mitambo yavo yaive yekunakidzwa. Ukatarisa Babylon ka it was a center of immorality and pleasure seeking. Inzvimbo yaifarira vanhu ka kuita zvinhu zvisina hunhu. Zvekuti ndiri kuona kuti mandisi yakuna Daniel 2 kuya vhesi ya 2 wasarira papiwo. Ndasarira pekuti hanzi mambo akadeedza n'anga nevaroi nevavuki nevafemberi. Zviri kuita kunge zvinonzi vanhu vaneka kutodyidzana kavaita. Saka pari kundinetsa kuti nguva iyi dzasiyana nenguva inosei because mazuva ano n'anga tinotodzishandisa kuti dzitibatsire kubata varoi. Zvinhu zvitori kumasaidi tu akasiyana. Now ukabata izvozvo zvinokunetsa kana ukafamba mubhuku raDaniel riri kunzi tiridzidze pfungwa dzako dzisina kujegerwa kuti tiri kudzidza nezvehondo. Asi ukanzwisisa kuti muna Daniel tiri kudzidza nezvehondo, vanoziva zvehondo zvinhu zvemuhondo hazvina kungoti tasa nguva dzese. Muhondo mune maspai, mune watengesi vanoita sekunge muri pamwe chete, dzinonzi uya kose kana muri muhondo, zvekuti panapa akasvika kamwe gona kutofunga kuti muri timu imwe chete. Mapuruvere
wehondo ainzi chii maspai ainzi chii handizivi kuti tingashandisa vara rekuti kudii but teerera zvandiri kutsanangura. Munhu aigona munguva ichimurenga iye munhu aigona kubva muno iye ari wedivi revision front asi oenda kunze kwenyika otonotrena paitrenwa vakomana training dzimwe chete sedzavari kutrena otodzoka kuno kufrandi kuzorwa asi paanenge achinyora manotsi ake achitumira ari kutumira kumabhosi ake vasiri kurwira kusunungura nyika. Ndomuenzaniso maybe waungakurumidze kubata. Saka zvinoitika muhondo dzese dzinoitika kuti munhu anogona kutobva mune rimwe boka raari kurwa otoenda mune rimwe boka mavari kurwa navo onodzidzira zvese zvinoitwa imomo asi iye pamazviro kwazvo ari kudivi remuvengi kana pakujekera ipapo pandaida kuti pajeke pastor ndepekuti totora pfungwa dzipi dzemubhaibheri kao dzevanhu because dzevanhu tinoziva n'anga ichitibatsira kubata muromo ndokwandiri kuenda manje but mubhaibheri zviri papeji 1 saka tiri kuti manje muhurongwa hwasatani anoita kuti zvinge n'anga nemuroyi wakawengana asi riri timu rimwe chete vanoripota kumwe chete kana ukanyatsokudzidza chero ukadzokera kuna Exodus Farao unonzwa kuti akadedza n'anga newaroyi handiti wasiona newauki majekesa zvandanchifunga kuti hakusuda kujekesa ndofunga pajeka vateereri kuti n'anga nevaroyi itimu 1 enderei. Very good. Saka kuna Daniel chapter 5 paverse 1 chimwe chinhu chabuda chakakurumbira mubhabhiloni mafaro neutsvina neunhu hwakashata neuori utsvina morodike zvekuti vadhara wemubhabhiloni ka vaigona kutopuhwa mazita emanikiremo aya vana manyemwe kunakirwa handiti wazvaona vana musiya dzasukwa because kaitiro kavo vanhu vaikoshesa kudhakwa nekufara handiti wazvaona ka ndo chimwe chinhu chaiwanikwa mubhabhiloni. Rekatinde kuna makoronike echipiri chapter 6 2 Chronicles chapter 6 verse 6 asi ndakatsaura Jerusarema kuti zita rangu rigarepo uye ndakatsaura David kuti abate vanhu vangu vaIsraeri. Takuidzanisa neJerusarema. Jerusarema rakanga ratsaurwa naMwari kuitira kuti zita rake ridaidzwe ipapo. Pandijekera mira inditaura noateereri mafambiro ari kuita pastor kana ndiri kuwanzwa mushe vari kutaura hondo dzinowanikwa mubhuku raDaniel asi kudhivanisa kwavari kuita mumavhesi ataverenge ekutanga vanga vachitsanangura kuti tione Bhabhironi zvairi nekunamatwa kwaiitamo nelifestyle yaiitwamo saka izvino vaakutiratidza Jerusalem toona kuti kwainamatwa Mwari kureva kuti lifestyle yemo yaive yekurumbidza Mwari. Ibva waverenga John chapter 4 verse 20 takanangana neJerusarema watsanangura zvakanaka kastori ipapo. John chapter 4 verse ya 20 iri kutiyo madzibaba edu ainamata pagomo iri asi imi munoti muJerusarema ndo munofanira kunamatwa. Saka Jerusarema yanga yakasarudzwa yakatsaurwa senzvimbo yekunamatira Mwari. Apaonaka ukaenda kuna Zekaria ndo paunonyatsononzwa shungu dzaMwari akatarisana neJerusarema. Zakaria 8 pavhesi ya 20 kuenda pa23. Zakaria 8 vhesi ya 20 to 23 zvanzi naJehovha wehondo ndudzi dzevanhu dzichauyazve nevagere mumaguta mazhinji vagere muguta rimwe vachaenda kune rimwe vachiti handei tichimbidzike kundokumbira nyasha kuna Jehovha tindotsvaka Jehovha wehondo neni ndichaendawo. Zvirokwazvo ndudzi zhinji dzevanhu namarudzi ane simba achauya kuzotsvaka Jehovha wehondo paJerusarema nekukumbira nyasha kuna Jehovha. Zvanzi naJehovha wehondo nemazuva iwayo varume vane 10 pandimi dzose dzendudzi dzevanhu vachabata nguo yemunhu uri muJudha vachiti tichaenda nemi nekuti takanzwa kuti Mwari unemi. Handiri kuona pfungwa yaMwari paakatsaura Jerusarema aida kuti ive senda yekunamata zvakare pave ndiyo headquarters dzekubva vhangeri richipararira munyika dzese.
Parikunzi varume 10 vanomhanya vachienda kumuIsraeri vachinoti tidzidzisei pamusoro paMwari wenyu, takanzwa kuti kwamuri ndo kuna Mwari wechokwadi. Saka vanhu vekuJerusarema vaifanira kuva vanhu vanorarama vaine self control, vanozvidzora, iri opposite yekuBhabhironi. Saka muri kuti here vanhu vekuJerusarema vaisafanira kuva vanodhakwa nedoro, vanhu ikoko vaisafanira kuva vanoita chipfambi, vanhu ikoko vanofanira kunamata sivheri nendarama, kwaisafanira kuwanikwa varoyi nen'anga nevafemberi. Wanyatsanangura manje kuitira kuti vanhu vemarudzi manje vati kana muchida kuziva zvaMwari anofanira kunamatwa hande kuJerusarema, vaifanira kuzviona chero nemumararamiro. Saka manje izvinezvi vanhu vachaita sei, because hakuna vanhu vari kurarama sezvaidiwa izvi. Right. Vari kwe muhondo yatiri manje zvichaenda zvichijeka kuti Mwari anoda kuti tiita sei. Mwari anoda kuti tiita sei. Asi zvino zvirega timbonzwa kambo tigodzoka topinda toenderera mberi tichirudunura mubvunzo wako iwe. Rambai muinesu vateereri. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi muurukuru yedu hondo mubhuku raDhanieri. Tanzwa isusu kuti pane hondo dzinorwiwa pakati penyika nenyika, pane hondo munyaya dzekunamata, hondo panyaya dzezvemweya. Chii chiri kurwirwa nemativi maviri aya? Hondo iyi ihondo iri pakati paKristu naSatani, asi yakanhanhirawo kuuya yakurwirwa pano panyika pedu paplaneti Earth. Saka zvese zviri kuitwa nevanhu, zviri kuitika mukati mevanhu, zvinotori nechekuita nehondo iyoyi. Ndosaka zvakanzi tidzidze bhuku raDhanieri kuti pfungwa dzedu dzivhurike, tione necha yehondo iyi nemamiriro atinofanira kuita. Tamboverenga kuna Ruka chapter 4 pavhesi ya6 kuenda kuna 8. Tikanzwa Satani achiti kuna Jesu, ukandinamata ndinokupa nyika iyi neufumi hwayo hwese. Kureva kuti muhondo yatiri iyi kunogona kuuya kuzonyengetedzwa vanhu nekunyengera mukati kuti vanamata asina kusika, asi vachida kuredzwa nefuma. Kuti ukandinamata, zvokuti vanhu vanogona kunamata zvisiri izvo, vachinamata asina kusika, asi chateya kuti vanamata. Muri kuteerera inini ndozva inini ndinoerenga bhaibheri pastor, ndinotozva kuti pfuma haina kuipa, but muri kuteerera pfuma inogona kushandiswa sechirauro naSatani mazuva ano ekupedzisira. Unoziva wabudisa zvakanaka. Vanhu vanoredza hove vanoshandisa chirauro, asi hakuna benzi rinokanda chirauro iri simbi bedzi. Aiwa, kawaya kaya kanodai kanoputirwa nehwemusi. Hwemusi ndo chikafu chehove. Saka hove painoona chirauro chichidai soka chakaputirwa nehwemusi, inoti chikafu chauya.
Alright. Handiti wazviona? Okay. Yomhanya manje painondomedza Yozoona kuti inotosunzwa kuti chikafu chine simbi chatomdu. Saka zvinoita Satani manje pamwe pacho acharembedza pfuma. Alright. Handiti wazviona? Yakaputira chirauro chake. Saka vanhu vomhanyira kufuma. Munoziva kuti chipa musati mapedza munaona kuti pandakubvunzai ndakakuteyai. Alright. Ngozi mimi mapastor ndimuri kutonyanya mharidzo dzine chekuita sekunge zvinonzi Mwari ndiye ari kutonyanya pafuma. Right. Yeti Bhaibheri rikuratidza kuti pfuma yakanaka but mazuva ano ekupedzisira iri kushandiswa newakaita. Imimi ndimuri kutonyanya manje sekuti Mwari ngaatibetsere kastori. because mharidzo dzenyu dzese dzandinokuteererai muchitaura vafundisi dzakatsamira paprosperity kuita mari, prosperity kuita mari zvokuti right. Ipapo unotaura hako uchiti mhosva ndeyedu vafundisi. Pamwe pacho hatirambi tinowanikwa tine mhosva. Asi panyaya dzokuenda kudenga, Mwari anoti akakomborerwa anowerenga. Saka ndiwo akadzidzisa nguva yapera kuti ngatiite sevanhu vekuBheria uchiverenga wega uchizviverengerawo wega kuti usazongoti pakurasika kuti imhosva yaticha, imhosva yavaparidzi. Iwewe wakaoneiwo pawaiverenga wega. Saka in other words muri kuti kuvateereri vedu vateereri mazvionawo here kuti Satani anotooffer wealth. Yes. But wealth yaSatani haingouye pachena. Right. Inouya ine kunyengera but pakupedzisira unopedzisira wakunamata Satani. Right. Saka zvinouya sei pakusonamata Satani? Ndo panopinda mazango. Handiti zango muchidzidzo chatakaita kare zango chunhu chinotorwa nemunhu. Vavariro ndeyekuti chimuchengete kana kuti chimubetsere pane zvimwe zvaanoda kuumba muupenyu. Handiti mazviona? Saka ndo panopinda zvikwambo. Zvinhu zvinotorwa nevanhu vachiti chimubetsere pakuita pfuma. Saka kupfuma kwakadero, pfuma pachayo haina kushata. Asi kupfuma kunouya kwakaberekana nezango, kwakaberekana nechikwambo, kupfuma ikoko kwaana Satani mukati. Handiti wapabataka? Saka tinofanira kuti tingwarire. Ukaona iwewe wakupuwa mvura yakashandirwa kuti ikubetsere pakupfuma, pakuunganidza pfuma, kana kuti mafuta akashandirwa kuti akubetsere pakuroora kana kuroorwa, saka tunhu twese toto amazango manje kuita kwaSatani. Saka munhu ane pfuma iri kuuya asiya kubvisa pakanamatiro kanodiwa naMwari. Wapabata manje ko kana riri tauro chero chinhu, chero iro girazi ratiri kunwisa mvura iri, ukaona raakuuya richiti ritore girazi iri rigokuita kuti uwane pfuma ubudirire, iro girazi iri. Handiti wapabataka? Unofanira, vanhu vanofanira kugara vakangwarira kuziva kuti tiri muhondo munoda kufamba munhu akasvinura. Matauriro amuri kuita munoda kuramba tunhu twese turi kutibatsira pasi. Munoziva roti ezvinezvi kune boropoid dzinogona kunamatirwa kuti ikubatsire kupasa. Zvakaipei. Right. Iweweka betserwa naMwari. Handifanire kuti nditi kubudirira kwangu kuri mugirazi, kubudirira kwangu kuri muboropoid, kubudirira kwangu kuri muchigubhu chemvura. Kubudirira kwangu ngakubve kuna Mwari. Mapabataka. Saka muhondo yatiri munoda kuchenjera mune zvekunamata mukati. Saka vanhu ngatizvinzwisisei izvozvo. Mapabataka. Varoma 6:16 inoti kudini? Romans chapter 6 verse 16. Hamuzive here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake kumuteerera, kuti muri varanda vaiye wamunoteerera, kana wezvivi zvinoisa kurufu, kana wokuteerera kunoisa kukururama. Batai chinhu ichi. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti kunamata kune kuteerera mukati. Nyaya iyo inotsimbidzirwa pana Peter, 2 Peter 2 pavhesi ya19. 2 Peter 2 vhesi ya19. Vachivapikira kusunungurwa nyamba ivo vamene varanda vekuora, nekuti wawakundwa naye munhu unoitwa muranda wake. Anenge akunda muupenyu hwako wave muranda wake. Kurava kuti Jesu akakunda mukurarama kwako wamuranda waKristu.
kana Satani akakunda zvisinei kuti ashandisa nzira ipi kukunda chete ndiye akukontrola upenyu hwako watoo muranda wake. Saka ngatibatei zvinhu izvi kuti kunamata kuteerera akunda muupenyu hwako wave muranda wake. Ibatanidze naJames unzwe chapter 2 verse ya 17 kuenda pa20 usati wataura ndiri kuona kuti uda kukomera. Saizvozvo nokutenda kana kusina mabasa kwakafa ako. Asi mumwe angati iwe une kutenda neni ndine mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuratidza mabasa angu kutenda namabasa angu kutenda kwangu. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Zvino iwe munhu weupenzi, unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? Uri kubata nyaya kana uri muKristu, haikona ngoti ndiri wechechi. Unoziva kuti pane pamwe pandakaenda munhu achiparidza sonzi, iwe une chechi yaunopinda. Hamusi kuona here kuti munhu kana wachemwa zvakadai, wachemwa zvakanaka, unowana anokunamatira musi waunofa. Ndisabhuku aitaura panhamo izvozvo. Unowana unonamatirwa panhamo pako. Zvoita sekuti kuenda kuchechika tiri kuendera kuti vanhu vagozoungana musi unofa munhu. Munhu angoone chechi yake ichazoimba nziyo panhamo pake. Vanhu ngavanzwisise kuti kana tichienda kuchechi tiri muhondo. Hondo iyi inonhanhira futi chero munyaya dzekunamata. Nemhaka yei? Nekuti Bhaibheri rinoisa pachena sezvariri kutaura kuti kunamata chaiko chaiko hakusi kungova nechechi. Kunamata kuteerera. Kuteerera Mwari. Because vari kurwisana ka ndiKristu naSatani. Ukateerera Kristu wanamata Kristu. Ukateerera Satani wanamata Satani. Ndo zviri kubvunzwa naJames kuti kunamata kwako kukasaonekwa mumabasa anopupura zvinodiwa naKristu, hausi kunamata. Saka watoo kumwe. Because pandoda kupa muenzanisoka. KwaMwari hakudiwe zvekudhakwa izvi. KuBhabhironi ndokwataona kuti kwaitwa izvozvo. Ko iwo kana uchiendako kuchechi asi paunhu woita unhu hwekuBhabhironi uri papi? Kana chinohwina chiya. Chinohwina chii? Ndepaunoteerera. Waunoteerera. Hakuti wauri kungodaidza zita rake bedzi. Ukadaidza zita reumwe asi wonoteerera umwe. Ipapo wawanamata chaiye ndiwo wateerera. Saka kunamata kunoonekwa neunhu hwako nemabasa. Uri kuita hunhu hunorumbidza ani? Uri kuita mabasa ekuteerera ani pakati paKristu naSatani? Wapabataka? Muhondo iyi zvakare ngatinzwei chimwe chinhu. Taona kuti ine kunyengetedza kune kunyengera. Zvekuti munhu anogona kunamata anyengetedzwa, anyengerwa nepfuma. Munhu anogona kunamata anyengetedzwa nesuccess, kunzi ukadai unobudirira, asi wawateerera ndiye wawanamata. Muhondo iyi zvakareka munogona kuita chimwe chimiro chekumanikidza. Kwete kutsotswa manje. Chane kumanikidza. Daniel 3 verse ya 4 na 6. Daniel 3 verse ya 4 kusvika pana 6. Zvinomudanidzira akadanidzira achiti, munorayirwa imi vanhu nemarudzi nemarimi kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira nerudhimbwa nemutengeranwa nemarimba nezvimwe zvese zvinoridzwa muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani usingawiri pasi achichinamata nenguva yauchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Mambo aumba chidhori chake chaiswa mubani. Vanhu vakunzi mese munofanira kupfugamira chidhori ichi. Anenge asina kuchipfugamira anourayiwa achikandwa muchoto chemoto. Pane kumanikidza panapa. Kumanikidza kumwe chete kuti tinonokuwana futi kuna Daniel chapter 6. Kuna Daniel chapter 6 zvinobva kwatemwa chirevo chekuti for 30 days hakuna munhu anonamata zvakasiyana nemanamatiro amambo. Paya akazokandwa mugomba reshumba. Anenge angodaro bedzi anamata umwe Mwari anokandwa mugomba reshumba. But those were barbaric times. Inguva dziya dzeupenzi. Atendei muNew Testament. Utuda kunoverenga pana Mabasa chapter 5 pavhesi ya 40. Mabasa chapter 5 verse ya 40. Verse ya 40. Iri kutiyo. Vakamunzwa ipapo vakati vadana vaapostora. Vakavarova. Vakavarayira kuti varege kutaura nezita raJesu
vakavaregedza. handiri kuona tamunew testament manje Jesu afa amuka aenda kudenga, vanhu vaakurohwa kunzi muri kuparidzirei Jesu nekumuka kwevakafa. Kwakutoita zvekurohwa iwe uri kuti kudhara yaive nguva yemabhabharians handitika apa munew testament inzwa kuna vaHebheru unzwe Hebrews 11 pavhesi ya36 kuenda pa38. Hebrews 11 verse 36 to 38. Right. Vamwe vakaidzwa vachisekwa vachirohwa zvikuru uyezve vachisungwa vachiiswa mutorongo, vakatakwa nemabwe vakatemwa-temwa nejeko, vakaidzwa vakaurawa nomunondo, vakafamba vakafuka matehwe amakwai nenguo dzembudzi, vasinei chinhu vachitambudzika vachiitirwa zvakaipa. Nyika haina kufanirwa navo, vachidzungaira mumarenje nemumakomo nemumapako nemumakombe enyika. Panapa pari kutaurwa persecution, kutambudzwa kwakaitwa vanonamata. Yakatanga naNero, emperor wekuroma, but yakaenda for mazana nemazana emakore, for centuries. Saka persecution vanhu vaitwa sei? Vanhu vaiti vakaonekwa vachinamata, kunamata Kristu, kuteera Kristu, vanhu vaitorwa vopomerwa mhosva dzavasina kuita, voendwa navo mumastadium ndomavainourayirwa. Kwaitova nevanhu vakanga because waiti ukauya uchinyebera muKristu ndakamaona achidai, ndiye akakonzera earthquake yakaitika nezuro, ndiye akakonzera mheni yakarohwa muti wokwanhingi. Ndo zvaiitika munhoroondo dzacho. Saka kana angodaro iye aipiwa mari, ava vochitorwa voendwa navo mustadium ndomavainourayiwa. Pamwe pacho vaikandwa kune mhuka dzemusango vodyiwa, ainzi maambitheatre. Right. Vamwe vaipfekedzwa matehwe emhuka voiswa munhandare. Zvataurwa nevhesi kunzi vaipfeka matehwe ehwai, vopfekedzwa embudzi kana emhuka dzemusango, vokandwa mustadium, imbwa dzosukudzirwa dzovabvarura imomo. Vamwe vaipiswa nemoto, vamwe vachiita sei, vamwe vaitotiza mudzimba vachitorerwa dzimba dzavo kunogara musango, mumapako, mumakomo. Handimazvona ndo persecution yanga iripo. Chii chavaiurayirwa nekutambudzirwa? Kunamata nekuparidza Kristu. But chakashamisa vaiita izvozvo ndechekuti pakuurayiwa kwaiitwa vanhu vaitotendeukira kuna Kristu vaitowanda. Saka muri kuti here hondo idzi dzatiri kudzidza dziri pakati paSatani naJesu, kunyange Satani ari achakunda, muri kuti here mazuva ano ekupedzisira patiri kudzidza bhuku raDhanieri zvinhu zvakadai zvinogona kuitika futi izvi? Muchaona patichaenda mberi tichidzidza bhuku rikai, zvinhu izvozvo zvichadzokororeka. Saka chimbondiudzai pedzisai apa, ndikuona nguva yedu yafamba. Ndipedzisirei kuti muri kuti vanhu pavaiurayiwa vachidai, but hazvisisiko kati akunamata zvakanaka. Zvino mukachicherechedza manje zvanaka pastor. Kuna mabasa 20 pavhesi ya29 na30 Paul anotaura mashoko ekuti chi hanzi ini ndinoziva kuti kana ndaenda mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka, uye nepakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevera. Saka strategy yakashandiswa naSatani manje aona kupersecute nekutambudza vatsvene kwaramba kushanda, akauya neimwe nzira yekuisa vanhu vasina kutendeuka muchechi. Saka vanhu vaya vakatanga kuuya muchechi vachiskozangana nevanoenda kuchechi vari kunamata zvekuda kuponeswa. Saka ivavo vakauya nezvavaiita kunzoko, zvifananidzo zvavo vakauya nazvo muchechi. Zvaakuchinjwa mazita, hazvichadedzwa kuti vana Bhero Madhuku neamwe mazita, zvakatanga kutumidzwa mazita evanhu vemuchechi, vatsvene vaMwari, kuti chimwe chinogona kunzi ichi ndiJoseph, chero mazita emuchechi. Saka nhasi unoyu mukati mekunamata, dzimwe nzira dzaunogona kuona vanhu vauya muchechi, unoziva kuti kuchivanhu vaiti patsika dzechivanhu vaiti kana munhu akafa mushure memwedzi kana mwedzi miviri kwaibikwa hwahwa hwehonye, vamwe vanoti hwendongamabwe kana kuti hwechenura. Saka hobikwa vanhu votamba. But vamwe vanhu ukatarisa manje isusu maKristu taakunoteeredzera tsika dziya dzechenura, but hatichaiti chenura manje. Ndo pauri kuona pakunzi nyaradzo. Handiti wapaonaka vanhu chatiri kutaurira zvinhu izvi hatisi kuti musaende kunyaradzo, aiwa, asi tiri kuti cherechedzai kuti
inomborevei kana tiri mubhaibheri? Ini painongondinetsa bedzi ndepekuti panonzi saka ngatiwiranei kuti dheti renyaradzo nderi. Ukangoti tadii kuya kuswera mangwana hapana anobvuma. Vanomirira kuti papere inenge mwedzi. Kana kungoteedzera zvaiitwa zvechenura zviya. Handiti swonaka. Ende ukatarisa mushure megore munhu afa ari munhu mukuru. Vanhu patsika dzechiwano kwaiitwa uhwahwa hwekurova guva. Handiti swonaka. But iye zvinezvi pachikristu haticharovi makuva. Unoziva kuti takuita sei? Panobva panzi takuendesa dombo paguva. Kushongedza makuva hachizi chitema. Dombo unveiling yetombstone yaya ukacherechedzaka. Vanhu vanokokana vari kubhuruwayo vari kupi kuti handei tinoisa dombo paguva. But baba vaya vari vapenyuka. Vanhu vanombokokana kuti handei tinovaka imba yamutara. Saka ipapo ndipo unofanira kuona kuti nyaya idzi pane kakuhwandirana karimo. Kutsotsana musaregere kushongedza makuva. Hapana chakaipa. Inini aiwa imi muri kudaro henyu but ndiri ini personally ndiri kuona panenge pane kadanger because sei zviri kungonoita kunge zvareplacer izvo. Handiti wapaona manje pandiri kureva kuti sei nyaradzi yatakuita izvinoka iri kuita kunge iri kungonoreplacer chenura. Right. Unveiling yongoita kunge iri kungoreplacer izvo kurova makuva. Handiti wapaonaka. Saka ndo panoda kuti tichange dombo riyari hariite here kuti ungotumira bhirida nebhegi resimende rotongoiswa. Ukadai zvaidaro wotongotora mapikicha otumira vari kunze kwenyika. Taingoti paiswa dombo paguva pamudhara. But kuzonoungana uku kunoti vaya vasingaende kucheche vari kunounganawo vachiita kwebira. Ipapo ndo panoda kuti ticherechedze kuti muhondo yatiri hapana kuhwandirwa here kwatiri kuita. Saka ihondo dzatiri mukati madzo. Tiri kuona nguva yedu yafamba. Yes. Saka vateereri, panogona kuita mibvunzo inomuka nekuda kwehurukuro dzakadai. Musarege kutumira mibvunzo yenyu. Fonai panhare dzinoteera kana kutumira mameseji. Tibatane tienderere mberi nekujekeserana zvinezvi. Panhare dzinoti 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Marave nemi tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga